So, just a quick reminder, I have a video I want you to watch that I recorded with my camera. Ndakazuma mwedzi nenyeredzi my camera, my PowerShot HS60. I'm telling you, camera inozuma iyoyo, but zvandakaona ndazuma mwedzi nenyeredzi is interesting and you need to see that. But before you watch the video, let me remind you kuti Jesu arikudzoka soon and you need to be ready. Trust me, this is not a joke. Kana wazoona video uchaona kuti everything declares the goodness of God. Kana wanga uchifungidzira kuti hakuna Mwari, kune vaya vanofungidzira kuti hakuna Mwari, you are going to answer, or you are going to tell me how the moon is hanging itself up there and how the stars are hanging themselves up there. I am telling you, this video is interesting. You will see. Do you know kuti ndichikura inini ndaifungidzira kuti pamwedzi pane katsuro, ndaifungidzira kuti pamwedzi pane mukadzi akasenga huni. Ndizvo zvatakakura tichiudziwa nditi. But as you are going to watch the video, you are going to see kuti chii chinenge chiripo pamuni. Trust me. And also the other thing, ndaifungidzira kuti mwedzi ndo unenge wakalaita. I thought the light was coming from the moon. Guys, zvandiri kukuudza izvi, this is my own discovery. Not video randakanogoogla somewhere or video randakadownloada somewhere. Ndakazuma mwedzi, ndikazuma nyeredzi, ndakazvionera ndega what I saw. I am telling you, sometimes kusaziva kufa chokwadi. I am telling you, the moon is a ball. Ndiri kuda kuchinja, but handisati ndanyatsochinja, but ndiri kuda kuchinja the idea yekuti the earth is flat. But handisati ndanyatsochinja because I still have things that zvandisati ndawana ma-answers azvo. Let me know what you think. Munofunga here kuti the earth is flat or the earth is a ball. But according to what I have seen, nezvandakaona pamwedzi, mwedzi ibhora. Kana earth yakadaro, then earth ibhora. But mwedzi ibhora and mwedzi hausi kuspina. I zoomed in pamwedzi. Chinhu chandakaona sekuti chiri kumuvha somewhere somehow inyeredzi. I zoomed in zvokuti screen yakazara nemwedzi kudai, screen. Zuma kamwedzi kanenge kari kadiki kudai, screen ikazara nemwedzi clear HD. Ndikazuma nyeredzi, screen ikazara nenyeredzi kudai. But for some reason nyeredzi pane zvinhu zvayaiita so. Vandisinakunzwisisa. So guys, take your time to watch the video. I am just sharing with you this video because it was interesting to me. Ndakatorara ndichitorohwa nehana kuti God is there. Unozoti pane mwe zvokuti ukaona zviri natural so unorumbidza Mwari. And everything declares the goodness of God. Zvinhu zvese zviri panapa zvinoparidza Mwari. Even murimi chaiye anoenda kunodzvara odzoka ozokohwa. Naizvozvo Jesu akauya kuzodzvara, ari kudzoka kuzokohwa. Then also marriage iri kuparidza Mwari. Because mukomana anoenda kunopfimba musikana, musikana obva ati ndakuda, mukomana odzokera kumba kwavo onogadzirira kuzodzoka otora musikana. Saka ndati inini Jesu ari kudzoka. As you watch this video, glorify God with me. Glorify Jesus with me. Trust me. Zviri worth it. Rumbidza Ishe wako. Rumbidza Mwari. So, nhasi ndoda kumbozumawo mwedzi nekamera yangu iyi. Timboona kuti zvatinochiona maimages atinochiona aya ndeechokwadi here kana kuti ma-CGI kana kuti chii. Saka nhasi ndine kamera yandinayo panapa. Kadambozuma mwedzi uyo timbosweredza padhuze timboona kuti unongokambonyatsoita sei chaizvo. Okay, mira kamera ite focus. Focus, focus. Focus, focus. This thing looks like it's spinning. Focus, right. Slow, slow. What is more in? More in. Looks like ice. Look there. Wow. It's more zoom in. Looks like a ball of ice. It is a produce focus, right? Guys, that's a ball of light.
Maybe I'll see some angels there. Let me zoom more in. What is that? And why does it light? Huh? It is a... What kind of a thing is this? Huh? Cameras are so nice. Sometimes they make us see things we're not going to see in a naked eye. Ndakanzwa kuti kune mamwe macameras akadiscontinue because ainyanya kuzuma stereki. Wow. Wow. Guys, this is amazing. Iyi experiment yangu yaitwa nemuZimbabwe. One muZimbabwe aitawo experiment isina kumboitwawo nemamwe maZimbabwe. Makambozvitawo here naye maZimbabwe. Kanyatsotenderedza kamera yangu kwese. I can zoom more, but kamera yacho iri kusheka mane ruoko because ndakaisa paruoko handastand. Inodawo nestand. Kanombodonza futi mbichana mo. Yaguma. What is that? I will have to go observe this thing. Sakanaka ndiri pacomputer. Donge zimbora reice. Chii chakare light rinoita kunge rakatochiwa iro robva ratochawo kunoku. Kuzi ringoita kunge zimbora reice rakatochiwa. Look. Light hadzitomboratidza tiri kubva mukati. Look. Guys, ndakazuma mwedzi. If you think I'm lying, let me zoom out a bit. See? Uyo mwedzi. Uyo. Ndo mwedzi wana ndakazuma. Uyo. Ndikuzuma outer. Ha! Chikamera ichi. Handichitengesi chete ichi. Chiri chipa zvacho musambotya chinyanyodhura. Ndizume futi back in. Nauri pana vachiita kunge chiri kunge chinhu chiri kuspina, but kana wazozuma manje nothing is spinning there. Okay, let's focus. Okay. Guys, iyo ice yakatochiwa netochi mani. Look there. Kunge mukati mune mvura, then outside kune ice. What is that? Mwari mukuru mwari. Sikai mwari ndokutaura. Apa unoita kunge uchaona kamuka creature kachicrawla. Hanzi moon landing, takaenda kumoon. Guys, I don't think kune munhu akaenda kuti stop lying. That doesn't look like sand to me. Zvatairatidzwa zviya zvimaimages zvatairatidza kunzi jecha saka chiicho. Varume kumusoro kunotonhorako. Ndati temperature iri kumusoro yatisa. Alright, okay. Temperature iri kumusoro inotonhora. Uko chando icho varume ichi. But chando ichi chinenge chiri kurowana torch from some ngori zvinhu zvaMwari you cannot explain. Anyway, let us zoom out. Ambozumawo nyeredzi timboona 1 nyeredzi chete. Timbotsvaga 1 nyeredzi yekuzuma. Right, ndaona 1 iri pamusoro pemba iyo. Exactly. Let's zoom this one, guys. Come padhuze. Una zviri kuita.
God is great. Guys, this is proof that there is God out there. There's a shape a coin or something. Here, guys. It looks like it's spinning or something. Let's zoom it more. Do you see that? That's a star. Shape yacho, guys. God is amazing. I'm telling you. I'm not going to lie to you. Glory be to Jesus Christ, the one who was and who is to come, my master, the only one in whom I take refuge and I hide under the shadows of his wings. Jesus is God. Guys, this is not about scientists or somebody telling me. This is Peter, brother Peter, recording Nyeredzi I. Nyeredzi I. Ameno zamane munadzo dziya dzine dzine ma 5 points amene mchiti ndo a star. That's not a star. This is a star. Wow. There is something there that's moving paside apo. Kunge record riku play unge something. Huh? Kuyamboida unge atiuta se. Kuruitweko kudenga Mwari. Asi Mwari so. Mwari makawanzika. Ndati Mwari makawanzika. Oh. Maona zvayaita. Yaita kakutiuta so. Haibo. One. Tangeri kupetwa. Ngeri kufuridzwa. Oh. Guys, chitonge iri kufuridzwa nemhepo. Bepa riri kufuridzwa nemhepo like. Unaona? Kamwari ngapangobuda ngirozi kapo. Ngirozi ngobudawo ingonditi hai. Inchiratsa chiri kulaita. Guys, this is what we think they are, guys. And this thing looks like an eye. Don't you see, guys? Like, is this sort of wife? So somebody's watching us. So somebody's watching us. So Chineke me. Look. Let me zoom more. Ha! Camera edzi. Guys, let me zoom out mumbo na ntaura bana. Kandi zoom out muone kune nyeredzi. Ndo nyeredzi kwa iri. Kanimbo zoom imwe yacho iri kwe. Nyeredzi iri chikwe. Haisi nyeredzi. Jesus. Guys, do you see that? China chisi kuspina ichi. Achisi kana tombospina kana ka 1 ichi. Achina kana chisi kuspina chienda ichi. It's so stationary, not moving. Dai chai move chatiza pa kamera yangu kara. Ichi achisi kutiza ichi. Kuona chitotiza maoko angu ari kusununguka. So, ladies and gentlemen, mazvoonaka. Yes, it was me. Ndinakatora video iyi. Anauri download, anauri Google, anauri say. Nakatora ndiri pamba pangu nekamera yangu. Zvese zvatakakura tichiziva about the moon. Sandizvo. Wakanyatsotarisa unonyatsoona kuti light harisi kubva pamwedzi, but pane chinhu chakalaita mwedzi. Then iwo mwedzi walight wobva wazolight or something. But I wonder kuti chi chakalaita mwedzi.
chisiri kuonekwawo. This is a mystery, guys. And maona zvazvita munyeredzi zvezvi inge ichita kutaka kupidika ukasuka kudayo. Like, what's that? Like kunge pane mhepo yanga ichifuridza nyeredzi ndemwari. But zvinonzi Mwari akaisa zvinhu izvi kumusoro uku kuti zviratidze times and seasons. Anyway, ladies and gentlemen, thank you so much nokutendai maona this video. Thank you for being patient. Thank you. But rumbidza Mwari. Kana usiri ready, prepare. Confess your sins. All those sins zvaunoziva zvese zvezvi. Be always confessing. Usamirira kuti hanzi ndozonokonfessa ndasvika kumba, ndazorora kana ndakunamata nguva yandonamata ndopandoreurura. Ukaita zvaunoita ukachiva uchifamba, ukaita chaunoita anything, confess it ipapo. Because you never know when or what time Jesus is going to come. Be ready always in the name of our soon coming God and Savior, Jesus Christ. Thank you so much.